这是呀，东家不哭的是你们，哎，丢了吗？你丢了？你也不能放你吗？哎，为什么只能丢了吗？丢！Namskana, ndikumbira kubvunza mukomana uyu unomuziva here? Uyu Bosho Anonzi Alfred. Alfred. Anogara kupi cheko cheko? Ndokunzwana achitani anogara kuseri kwezvikomo muno mutaundi ndongomona hangu matimiri ngofamba famba. Anogara nechipapi chepu ndofamba sei kana chibva panapa? Paanoyatsogara chaipo handinyatsozivi but ndongonzwa kuti hanzi paseri pezvikomo apo mongoendawo nezvimarodi zvavo. Oh, okay. But hapana imwe sene yaunoziva here kuti ndokwanisa kungoconfirma just anything sene yaunokwanisa kungochiza kuseri? Hapana. Hapana. Aure toita basa. Maeva kani kuti problem ndeyejiko umana maeva mukadzi wangu mukakani vakomana usodaro kani vakomana ndideziko vakomana ndokubikira zvandokudawo zvanokuda wani zvanokuteketa zvisaiti wani mukari mukadzi wangu ndoita ziko maeva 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 Maeva! Maeva! Ai! Maeva! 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 Vakomana! Mamoyo! Mamoyo! Boleh digiri kan? Boleh kan? Ikut bukan boleh kira macam ni. Ikut boleh. Mana aku kan digiri kan aku mana? Aku suka aku bukan. Ini aku. Boleh macam ni. Macam mana ni? Boleh tu aku mana? Oh man, hey! Deixa eu ir, mano. Tô livre.
Wazo. Mandevi. Asema leo kwenda kufunduka sasa. Wakanaka ilikosko ujuu. Aiwa. Ndaona utaustombotiona. Kama pane madhila kunditi. Pane nozachi pane chibaki chanonitakura. Saka but zero zero na rino watu vachi maya zumanya. Wali watu pane tsoka chamuno kune distance. Zo phama zikuda zero dai kuri. Iwe woza ndatoziya vanhu vatoti papa vakanomirira. Ndida kutakura vanhu vanobva kuchechi kwa masha vanotanda kundari kurewo. Aiwa sana watu vanokundari vangu manyira zero. Bosi aita mali pane keshi. Keshi ndakumanyira. Plus kuzochi. Pane masaga esimende ari pachakaza vana dauda zvinotakura. Modare wewe. Chama noso pandiri onosha zimbosa bo wangu todi tomunena patakana muona wangu yachini kuvuriza. Boni muzaroko. Taura nyaya kuchechezo. Aipa wadzo watonyangu nduri. Vanhu vakatomira zvine masaga avo ndanotonzora kesi. Matiri kesi awa. Masaga onga bva wakunona kokutaura masoko. Pane zvaitika kumashure kwarubva. Nyasonduza rodzinga vamwane mode mamarula akawanda. Aiwa haisi nyaya kuti nduramba nemota. Asi mota yayo nduda nayo. Asi kuti iwewe hausinduza chikwadi. Ndiuze chikwadi chajeka bosi ndiri mwako. Inzwa kawadzi. Ndati nini ka dauti mutakura chi masaga ichibage. Nana kwa mombe yararawo. Kwa mombe yararawo. Uda kutengesa. Ndinofuna zvemasiri ndobva ndichi nesa masaga iwawo. But unotora mota yangu. Kumana watso. Aiwa handizikuramba. Iwe mota yangu kutora ndisi. Adesa wanda kune ndizwa. Iwewe manje unoza mota yangu service wewe. Handisi. Unotora mota yangu every day china yacho singaonisenga. Antauri nyanya service. Ungodi ya view. Unotaura kundipa. Una ndoita sei? Mota ungoraya mota yangu kuti usikachibaga uchidi. Ufuna ndiona kuti mota yangu service. Kana mbena yangu service uri wewe. Chinzwa watso. Zvanda kuti manje nongokutekera maviri anoka. Maviri anoka. Aiwa zvo atipanga mwangu. Wachiona zvo aiwa mota. Ndo. Saka chinipa zvitete. Mota ndokupa. Saka hapana problem. Hapana problem. Aiwa isinya kunzwisa baba kuti ne vandoda tora mota iri pade chihote saka kawa mama tema bosi mama yo drive mota fanaka chamwari bosi kune mahambuko kune mazoba kwasaida aiwa mota yana problem une usada kumba kawana nongobura mota leso like this baya mkomana jongoona udzoka mota yanga kanaka mota yangu idzoka kanaka kuna mahambuko tangoita chihote
please. Aiwa mwanangu Ali. Auto wakatanga nazo zokuparamusa mwanangu. Mama. Izo mutoita noise chandisingatodika. Chiweza mutaura zvokuti ndiuye kumba, ndiuye papi, ndobatwa. Ndakabva kugokwe, ene ndotsvagwa nemasaidhi ekuharare. Samuro ndiuye kumba uzodii. Ndikabatwa, muziva ndakauraya ndisingadi. Bva ndikabatwa nekambo, ndorohwa makalenda akawanda. Aiwa, ndinotsvaka zvokuita. Kalenda rimwe mama rinorwadza mujeri. Ende kumba, tindaronga kuti todii mwanangu. Tesa zvino watounda Ali mwanangu. Uda kufira muno mugomo ere neali. Uda kufira muno mugomo ezvichikafu chane zuro hauna kurya. Izvezvi ndabika hauna kurya. Tesa afu ndapunzika ndichikutsvaka unonditambudzireko mwanangu Ali. Unogwira vari sisi mavako. Zvechikafu chamutaura kumba ndiuyu. Ndozati medha muno muZimbabwe ijeri ri serious yasiyana nekuba matoki nembwa ndogwinwa nekamba ende kumba kani zvechikafu chamutaura ini zvechikafu seantombo chinopinda sei chikafu chacho ende musatya kuti ndofane nyaya nenzara iyi ndongogara ndakadaro ndamuka isango ko Jesu akararama makore mangana akaita mazuva mangana asingadyi noti ndaona ndamuka isango rekeza ndakadaro zvekumba kwacho kugara imika kwemadimi nopenyu ise ndiri upenyu hwandiri kuita uyu ndakakuzvara kani asiso zvakafirama pako tosara uchinditambudza kani ene mondigwinisa nekamba mita noiziyo akuziva ndipana mandiani endai kwama muchiendo.
kurasa wewe. Kama doro ya shikaya kana munhu baba. Ewa mukoma. Siri dai Bakoma na muri vakenyere mukoma. Siri dai. Yewe. Bakoma na siri vakenyuko. Mwana wa mai wangu ndasvika kanditi unochiona icho zvarunguze mimi kwakwa izvi ndotandisvitsa mwana wa mai ndochakwere aizve ndichakutaurira nenyaya dzakati wandei tinofara chaizvo uyu munin'ina wangu yakufara kuona makafanana mhanza wakateka wataitaura kuti munin'ina wangu wataitaura kuti ndiye ari kuuya nemwana wangu ini ndini ndinonzi Mazondo ndini munin'ina wamukoma wangu wamunoona Zvambuyu ndiye akandisiyira mukaka Zvambuyu saka izvozvi nhasi ndine nyaya dzandinadzo ndichakutaurira mukoma uchamwa mvura nhasi shuya ndandatofanongira zvindawana usipo ndandafanira chiya tigare nepapapa ndigokupakurira randauya naro ndopakura unondiziva chigara nepapa iwo ndione ipai vakomana ipai visawira wababa wenyu pekugara uku zvakwazihumburuka vakomana ende zijaya wena iwe sumuka umhorese vanhu vakura What are you saying? sumuka taura mukoma wako zvazvino Shake your hands to these niggas. They don't even qualify to be niggas. iwe mukomana Okay, if you want it like that, shake taura mukoma wako iwe ndambokudza tichiri kudhorobheni iwe Yeah. What's up, my niggas? What's up, my niggas? iwe jo What's up, my niggas? jo mwanangu kumhoresa vanhu vakuru here kwauri kuita kwakuita zvekurandani futi panapa Imi mirukutsi vanhu vakuru ndevakuru. mukoma